Mushure mekunge awana basa pamine as a single mother, vakapiwa basa rekuti vange vachibikira vashandi. Asi iye anotaura kuti ndiri mukati mekubika umu ndakagara pamine iyi 8 months, ndakazonzwawo kuti ndiri munhu wenyama, ndinofanira kunge ndichitsvagawo wekujola naye. Haana kuziva kuti apa ndo paakange azviparira. Ladies and gentlemen, welcome to Sliq Media TV. Pano pandokukudzai Zim Untold Stories. Nyaya dzekuti mukadzinzwa mega munogona kuvhunduka, nyaya dzekuti muchinzwa futi munogona kushedzera kuti nyaya dzine dzemashuwa here, yet inyaya dzinenge dzakatoitika. Vakuru vanobva vati kune vanokurukura hunge vaita sei vapotswa. Iyi nyaya iyi inobva kuna sister Jennifer pazvishavane apo. Sister Jennifer vanotsanangura ivo vachitaura kuti chakaitika mugore iri ndechekuti I was a single mother and ndaidawo kuti ndikwanise kuriritira mwana wangu, then ndakatsvaga basa at a certain mine kuzvishavane, uko kwandakanopinda semunhukadzi. Ndakasvika ndakanoiswa kudepartment revanhu vaiita zvekubika. So ndiri mukushanda kudaro, as time passed ndakazofila kuti ndiri munhu ini, there is need for kuti nditsvage munhu waita sei wekudanana naye ndiri muno munharaunda. Ndo pakatanga ma1 ese. Sister Jennifer vanotaura kuti iwo musi uyu vakaenda kumashops mutown. Vanotaura kuti vakaenda mutown, vaenda mutown vakanotsvaga kadress kavo kakanaka kuti vapfeke vazotanga kuonekera muareas. Asi vari mutown vachitsvaga dress, vanotaura kuti iwo vakadhumanawo nemumwe muface. Munhu uyu vanomudescribe as a teacher, asi vanoti teacher uyu ane mamines 2. So chakaitika ndechekuti vari mushopu umo manje vachiitirika ndinotenga drink, vapedza kutenga zvinhu zvavaida, ndo paka-approacha teacher ava. Ndobva vamati kondeipi, but iwo vanotaura kuti teacher vachisvika pandiri, teacher vainhuhwirira mari. Ndanyatsokunzwa kuti teacher vane mari. Teacher ndobva vandoapproacha ndeipi, ndobva vakumbira nhamba, ndobva ndatovapo nhamba. As time passed vakatanga kutaura pafoni. Kusvika rimwe zuva vakutanga kutouya padheni vachiita se vachindipa magifts, asi vakauya kumba kwandaigara ka1. Pamupesa apo vanga kutumira magifts, vanga kutumira driver wavo. Remember, this one is a teacher, but teacher wedu vane ndinjonda. So chakazoitika rimwe zuva manje chekuti teacher vakazoti ona kashamwari yangu, ndine hama yangu irikuda kuvhura bhawa, asi yavhura bhawa kumamisha, toda kuti tiende tinoibatsira kucelebrate. Do you have a friend yekuti ndokwanisa kuendawo naye unoita se unogarawo neshamwari yangu, because shamwari yangu haina bhebhi, pangodawo bhebhi rinenge riripo paside. So sister Jennifer anotaura kuti izvo hazvina kuvanetsa since vanga rowo munhu akangwarira. Vakati rega ndibatewo bhururu wangu wandinoziva anogara along the way yekutaura kuti kwatinenge tichienda. Ndopa vakamufonera bhururu kwaita patu, but vanhu havane vane mari, toita sei? Anzi bhururu akati aiwa wanga wanonoka wataura shamwari yangu. Andika chikuitika ndechekuti rega ndibva ndatogeza izvezvi, imwoyo muchasei mwoyo muchinditora. Vakaita saizvozvo ndobva vanotorera shamwari yasister Jennifer. Vaitora shamwari sister Jennifer vari muroad kuenda. Zvinotaurwa kunze murume uyu ainge ana sister Jennifer akabva ati kwatiri kuenda kune kamufambo, saka tichatombodhiraivha chaizvo. Aya sevanhu vanga vagadzirira, sevanhu vanga vari ready kudya madollars, vakati aiwa no, haisi problem, ngatiendei, zviuya zviri mberi. Zvisina hazvo vanoti iwo kumashuro pavaida kutakura mafoni, shamwari yaJennifer iyi yakatonzi asiya foni, haina basa yekuti utakure foni. Handi uno vanodariga ndisiye foni iri pachaji. Akakwanisa kutakura foni apa anga ari Jennifer. Varowa mota yarohwa, vanhu vatorara mota pema. Vakazosvika kubhawa kweku, ndobva watoona kuti uratidza kuti kune macelebrations ari kuitwa. Asi chaiitika ndechekuti shamwari yeye yakabva yauya, ndobva yava approach komuri sei, ndoparwa maintroduction, uyu ndo shamwari yani
yabeji ndobva kuliwa ndobva kutolinka vanhu pepa makuru awo akuita se akutanga kutorohwa. Saka Jennifer anotaura kuti takatanga tichirova mahunters inini neshamwari yangu andika achirova mahunters then magentleman aya akazouya zvakanzi guys hai mimi hamusi kuita zveparty imi chimbosiyai zvemahunters muite zvidoro rinodhura pakabva butswa mabhodhoro emahenesi akatanga kurohwa. Asi Jennifer achitaura iye anotaura kuti ndakapiwa one first glass shamwari yangu ikaisirwa first glass then pa second glass ndakabva ndazoona kuti aiwa pakutswa dilution pepa yandika pari kuiswa more yehenesi then less dilution ndotanga tofunga kuti kuvanhu varumbotoita kuita sei. Saka changa chakuitika manje ndechekuti ndaiti ndikapiwa glass rebeers ndaingosipa masipi mashoma ndoti let me go to the ladies room. Padaenda ku ladies room pepa ndainorasa beer iri ndobva ndawedzera mvura ndotanga kunwa. So vanhu vakafunga kuti kunwa beer apa mumwe wangu kuti ndimutipe manje angatoenda angatobatwa nemabeers. So chakazoitika ndechekuti mumwe waJennifer uyu akazotanga kuti pass out ndobva takurwa ndobva endeswa kumota. Then magentleman adzoka ndopa akabvunza Jennifer kunaye Jennifer nebeers rese ratiri kurova it seems as if you hausi kudhara. Jennifer ndopa akatanga kuda kuti kubatanidza nyaya kuti saka vanhu vatori nemission yaudata sei yakuda kundidhakwisa panapa ndobva ati masiyana yati ajara but I think ndakutanga kufila kuti asi kuva tips sezvo munhu Jennifer angakuona manje maglasses ebeer anganwa nestate yaanga zvisiri kuenderana so she had to fake it. Ndobva azogara ari yega manje akabata musoro. Magentleman ndopa akasvika zvakanzi kasi zvatanga here andobva atanga kuti musoro wangu kuita sei musoro wangu kurwadza vakomane ndohwa panana magisters orozoti aiwa zvedu zvaita se zvedu zvaira vama tichienda kumota unorara kumota. Jennifer ndobva asimuka ndobva aendwa naye kumota vasi aiswa mumota. Akupinda mumota shamwari yake irimo itori flat yakatoita knockout yakanoka. Asi ndakatira kuzunza munhu aitwa nga kafa but I could see kuti she is breathing. Inini manje ndagara mumota mimi ndangwa idofoni yangu yasara nemufesi wewe kubawa. Ndopa ndakazotarisa pa dashboard ndikuti pane imwe foni iripo. Foni iyi ndiani? Ndemufesi waJennifer. Vatiri yantarise foni iyi vatovhura foni akutoenda kuma WhatsApp but chakamushamisa ndechekuti akaona kuti nhamba dzaaitaura nemufesi uyu hadzisiri idzo nhamba dzaishandiswa kuzotauriswa nevamwe vese even nemafamily members ake kuratidza kuti mufesi uyu angatori married. Vamwe vese vaitaurwa navo vaishandisirwa dzimwe nhamba paWhatsApp. Vati arigena pinde muWhatsApp imo vapinda muWhatsApp mimi vatanga kutoscroll achiverenga machats vato mungori nezvimaordinary chats. Then ndichakazobata attention naJennifer akazoona kune imwe archived chat yanga iriko vati umu munogona kunge mutori nemunhu mumwe wandoti se wandochitwa naye ari ndobva avhura kuma archived kwekwe ndopa akaona kutori neimwe chat paanotaura kuti kuprofile pic kwechat iri kwangune zvimagati zvimwe zvimahari zvezvi hanzi zvine muromo hobo according to her anotanzi zvimagati zvine muromo hobo ndozvanzi zviri paprofile picture yemunhu. Ndobva akoti let me enter this chat ndione kuti chii. Ndobva atanga kuscrolla chat saka ndopa akabva aona chat munhu achitaura kuti imimi uyai nevanhu 2 uyu rake yandikuona. Saka pazasi pechat mufesi waJennifer akabva reply zvishuwa saka mukutaura here mimi kuti tikauya nevanhu ava 2 zvinhu zvese zvichava zvafamba because inini kutaura chokwadi kumaini hakuna kuchikubuda even point harichabuda. Saka naJennifer ndakutanga kubatanidzwa kuti vanhu 2 vakutaurwa ava ndevapi. Then ndichiscrolla ndakabva ndazoenda current chat manje rekuratidza kubva makuseni time dzavanga vatorwa dzedziye kuma 8 andika vakuona zvichonzi taane 1 so far takunotora mumwe asi vanhu ava tichatanga tavadhakwisa. Tichatanga tavadhakwisa vanhu ava zvikanzi alright it's no problem tange mavadhakwisa mozose mozoya navo. Uyu ndopa akabva agaya manje aiwa maya munhu yakutaura nyaya dzemapoints yeumaini
ari kunzwa munhu 1 of which inini ndanzwa friend yako iye ane friend yake, so which means tato 1 kapa. Saka padhiri ripa risiri rekuti tikuda kunzi tidye mari tese, toda kuti titwa marituals. Ndopa akatarisa kubhawa kutona vanhu vari kutofara zviya kutofadai. Uko vanhu vari kubhawa vari kutofunga kuti vanhu vakanoka. Maybe vange vari vangopoka time yekuti vangoita make sure vanhu varare ovazouya kumutsa mota atizive. Ndopa akataya kumutsa muwake. Shamwari, munhu anomu. But yantaura kuti alright, inini ndakuti ndichitsvaga kuti hakuna chinhu chandingakwanisa kutora here muno mumota. Time akatanga kuvhura mota ndopa akaona mune ID yemufeso waangaenda naye. Ndofatora ID yeyi nemakeys emota. Hanzi dzimwe pfungwa dzakatombondibata ndedzekuti nditore ndimutse mota nditize, but ndakazogara kuti mota dzangu dzakawanda pabhawa plus ndekupanika ndiri musikana ndaikunozotunga muti kana kurwa dzimwe mota ndotofira pasport. So chaakakwanisa kutora makeys emota neID ndobva abuda mumota kwakuchitanga kutiza. Asi iye anotaura kuti paaitiza vanga vari musango vanhu ava. Achitizira musango umu chaakakwanisa kuita kunzwa sound yezvigayo kana kuti kumiuka kunogayirwa matombo nemaartisanal miners. Saka ndo sound yandaitevera iyoyo kuti nditi boss ndaingoti ndakasvika ipapa ndikaona pane vanhu ndichavaudza kuti toita kundibatsira. Akamhanya nemusango umu ndobva asvika pamaini yaainzwa yeyi. Time akasvika pano vakomana vakatori panze vachitogaya matombo. Ndopa akati naye boys ndokumbira kuonochi murungu yepanapa. Boys iri richinzwa izvi manje rakati shamwari iwo umbori ani. Musikana ndobva ati guys ndokumbira kuti ndionewo murungu yepanapa kana zvichibvira fast. Asi boys vakati isu chatiri kubvunzira ndechekuti iwo kana uri girlfriend yani yemurungu ka azviite kuti tikuendese kune murungu. Azviite kuti tikuendese kune murungu nekuti murungu atori namadhamu. Iwo zvaungatoita iyoyo ungatotudza kuti ndiwane skillful yekuti unokubvisira murungu. Saka iwa ina nditozivane ndikutoda kana murungu wenyu atori padhuze ndishidzire murungu aitese auye. Vakomana ndobva vanoshedza murungu ndobva auya namadhamu. Ndobva vatora musikana ndobva vamutora ndobva vapinda naye. Musikana ndobva ataura nyaya yake. Hanzi ndopa ndakabva ndanzi namadhamu achienda alright chiyo kuti uchinotaura nyaya yako izvezvi azvichaita kumapurisa. Chipinda mugezi warara mangwana makuseni ndopatinozoenda chikambo. Ndobva vaita saizvozvo. Makuseni vakamuka nemurungu weyo pachigayo cheche namadhamu ndobva vaenda kukambo. Zvisina zvasvika kukambo panyaya yake asvika achipiwa mapurisa nyaya yeyi. Anotaura kuti mapurisa vakatotanga kutanga vakaita serious nenyaya iyi. Asi pandakazoburisa ID remunhu angandikidnap nemunhu uyu aida kuva kidnap for rituals. Mupurisa akaita kunge aziva munhu. Then ndobva audza vanhu ava vangauya naJennifer kupolice station kuti guys saimi michidzokera zvenyu kubasa. Ndosara nani naJennifer panapa. Ndakasara naye tombonyatsoinvestigata nyaya yedu. Akapedza achakubatai. Kapo yevo yasira Jennifer nhamba kuti kana pane zvinhu zvanetsa uchatese ozotifonera. Jennifer ndobva asara papolice station. Purisa ndopa akasimudza ID. Shamwari ukaona munhu uyu iwe nyange ukaripota zvakaita sei munhu yaasungwa. The best idea ndingatokuudza inini ndeyekuti iwewe chienda ubve kuno kutize utobuda mulocation inoyi. Gozi yakakubata zvishuwa nyaya dzake azitese asungwe. Jennifer ndopa akatanga kugati maybe it's a warning or they are in this together. Andobva ndichindipa ID nefoni yani nefoni yaBlazieva yange yatorwa naJennifer mumota. Ndotaiwa ndipe foni ndikuzoida for evidence. Iwo siya foni ino. Andobva ndakatoona kuti ndaramba ndichita naro. Purisa yachapedza ndese anditengesa kune netimu ndokutiza ndokuyenda. Uko haasi kuziva kuti shamwari yake yasara yaita sei zvafamba sei zvadii. Kwapera mazuva akazofonerwa Jennifer naamai namunhara wacho vachimuudza kuti kuna vanhu vakauya vachikutsvaga. Asi iye anotaura achiti varume vakaenda kumba kumachembere kwakushinoti ko musikana ari kupi. Kwakanzi musikana hapo akaenda kubasa. Baba naamai vanga vasingatomboziva kuti chichiitika. Then varume vanovhundupa vakazviintroduce vachiti isusu tiri vakwasha venyu. In fact tatouya kuzotitese tiroore titori nemari.
nhasi chaicho toda kutorora munhu mubati aite se awanike. Imi matoronga kuti vanhu vese vaungane nhasi tiite maroro. Baba wajenifa ndopakataiwa nemukwasha nyange kwanzonzi iwewe une mari uda zvekuroora chaizvo hazviti kwese kudaro. We have to follow some certain procedures. Kwekumhanyira chii chiendai andika maenda ndoinfoma vanhu totaura nemwanasikana mozouya totanga kuita proper procedure. Hanzi vakomana havana kuita naro ndobva vaenda kudaro. Vabereki vaJenifa vakazofonera Jenifa vachimudza zvese zvaitika. Jenifa ndopakati mama munoona chii vanhu ivavo vakandikidnap. Ndakatozona mameseji so ndaro ndobvati zvishwa inini I felt something off nevanhu ava. Zvisina yazvo rikatwamirire bosi takati vachata se vachadzoka. Vanhu vakazodzoka. Vadzoka kudaro mundara waJenifa ndopakazoti aiwa imi muchiregedza kunetsa mwana wangu handisizoti ari kupa mwana wangu akatotiza. Ndakatiza imimi. Sai mukaramba muchinetsa ndakuita police case. Ndaita police case ndowazoti makakidnapa mwana wangu akatiza maoko menyu nanhasi atichamuoni inofira kwenyu. Zvisinazvo varume ndovati baba imimi mukutoita zvekutamba imi. Tasingade kuti tisvike kweso. Patakuchikudzai chokwadi kuti mwana wenyu Jenifa akatibira mari inosvika kuita 10,000 ndobva atiza. Saka tisu tichatozopedzana involva mapurisa mukatozosunga. Isi tachadotitaurirane zvekungozivana paposhaya involvement mapurisa. Taura kudai so Jenifa anotaura kuti iye ari on the run. Haatozivi but anotaura kuti pese paachinja nhamba dzake varume vanomufonera. So Jenifa achitsanangura nyaya yake anotaura kuti iye haatozozive kuti shamwari yake yakafamba sei, asi chaakanzwa ndechekuti pane musikana akawanikwa waanofungira kuti shamwari yake because akabva ashaya macontacts eshamwari yake achinzi akarepwa nevarume vakawanda ndobva angosiyiwa adhampwa. Kuti musikana uyu paakabvunzwa anotaura kuti iye haaziva kuti zvii zvakaitika nekuti anga akadhakwa. Up to now Jenifa and friend havanozombobvira vataura vese, havasati vataura vese, havasati vaunana. So nyaya iyi anoiti iye anoda kupa yambiro kuvasikana especially vanoda kudanana nemablesser or those who are after material things kuti amana hamusi kuziva kuti vanhu vari kuwana mari kupi. Chenjera kuzoshandiswa kuti catalyst kunzira dzavo dzekuita nadzo mari ukasacrificewa ukaurayiwa. Well, zvakaoma. Let's protect the girl child. Ngadzidziswe. This is Sliq Media TV pa Zim Untold Stories. My name is Sliq. Nelikwani munofungawo kuti kudiko panyaya iyi. Vanhu vari kuita zvese nekuda kwekutsvaga mari. Vasikana vari kuitawo zvese nekudawo mari. Until next time. Ndandakanganwa chimwe chinhu. Kana une story yako handika yaunofeel kuti maybe you need to share with the family of Zimbabwe, sakangangana kundibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, I am out. Kozaza.